Vakaswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe tawigira Nyaya Yakaitika moswe Christmas ya former chief South MP vakila Zivhu au vakaita accident along Plumtree Road muri Zimbabwe. Vakabuda pa Twitter ndafunga mwana picture iro azinji bakarona pa Twitter vakabuda vachitaura ivo vachiti if I don't make it goodbye guys, vachitaura vachiti vanga vaita accident. Vanakawanda vakada kutanga kuspekulata this accident since it was vaida kudonedzwa vakila Zivhu because of comments avanombopa pa political situation iri mu Zimbabwe. As per details manyowani akazobuda mushure mekunge mazimbabwe zvafambira nyaya dzacho hapana papasina kupera nguva vakila Zivhu vaposta patwitter musi wa25 ivo vachiti guys the Castlelite dzakandipa nezuro cooler box hanzi rovaibasa musi wa25 December. Ndifunga iro picture vakabata cooler box muri Zimbabwe. Vazhinji vakabuda vachitaura vachiti this was the cause yeaccident iyi zvinzi vakila Zivhu vakaswera vachimwa doro during the day. Izvi zvakakonzeresa kuti vanga vakutravela manheru vasangane netsaona. Kutaura kunoku vakila Zivhu vakwanisa kuescape death with this accident. He is alive and vari kurecover muri Zimbabwe. Mene munoona sei nyaya iyi ndo nyaya tatavigira muzvara nhasi. Tiudzei zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.